muri yeZimbabwe auyonzi mashoko asiwa post wana NACHAMISA mashoko atogona NACHAMISA muzara nhasi aiwa muri yeZimbabwe nepolitical instability kuitika munyika asi unoona zvinhu zvinopostwa naNACHAMISA vanhu vandoshaura kuti NACHAMISA chaizvo muvhu rake nderipi akambomira papi zvii zviri kumboitika aiwa mupolitical life mulife make chemo muri yeZimbabwe pane mashoko asiwa atogona naNACHAMISA saka mina mashoko ataura nokurudzirwa subscribe like wotura on the bell icon tambochiona mabudisa anokupa pano paZim News Live. NACHAMISA anosvika paexendo pakonyora achiti the tasks God demand of us. Vanyora achiti wash and cleanse yourselves, receive Jesus Christ, remove your evil deeds from God's side, stop doing evil, learn to do right, seek justice, correct the oppressor, defend the orphans and fatherless, plead the case of the widow. You come now, let us reason together, says the Lord. Isaiah 1 verse 16 to 18. Blessed Sabbath, seek Jesus, God is in it. Ndo mashoko asiya ataugwa naNACHAMISA aya ndo mashoko anosiyasira mhuri yeZimbabwe kati aiwa ndo mashoko anokusiyirai muSabbath day razara nhasi. Muri yeZimbabwe chibotudzai munoti kudii pamusoro mashoko asiwa naNACHAMISA. Aiwa pinda mucomment section medu tudzai mafungiro enyu. Aiwa musakangana kusubscribe kulike pamwe chete kutina on the bell icon. Tombochiona mabudeza anokupa pano paZim News Live.